Kamsuro ida yawoninya yakamhangara naFelix Musiwa akabatana vanobva kuvileji kwachipanda vachimhangarira Evans anobva kuCharlottesville. Iri nhau yeRoller Damage Club. Evans anobva kuCharlottesville. Iri nhau yeRoller Damage Club. Tichakumbirawo Felix Musiwa pamwe chete naCynthia vasimudze maoko enyu erudyi muteedzera zvandakutaura manje. Handichati Felix Cynthia unotaura zita rako. Ini Felix simudzai maoko erudyi muteedzera zvandakutaura. Handichati Felix Cynthia unotaura zita rako. Ini Felix Musiwa. Felix Musiwa. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tiise maoko basi. Ndokumbirawo Evans simudze ruoko rwerudyi muteedzera zvandakutaura mumashure. Ini Evans ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Saroko basi. Muchidimbu ndakumbirawo Felix Musiwa kutaurira dare chasakisa kuti ukwirire Evans dare chii wakagara izvo rakasungira. Pamusoro pedare nyaya yakaitika ndeyekuti mwana wangu akatorwa nemurume anoti Evans. Andika vanogara vese vabereka mwana wangu basi kuti mwana wangu handichakuda. Ndosaita kuti ndiri magaragara rini. Wakaroorwa rini? 2023 22 December. 2023 December. Mune vana vangani? 1. Wakarambwa rini? Musi wa7 September. 7 September. Gore rineri? Evans Makoni. Tauriro dare chasakisa kuti wotore mwana wevanhu wobva wasvika pakumuramba. Pamusoro dare zvakaitika ndezvekudai. Hongu ndakatora mwana wevanhu ndakagara naye, asi takazosvikawo pakuti semukadzi nemurume takaenda kunoongororwa. Takaenda kuna mazvikokota vehealth. Zvakabudo zvakapodzekana kuti mumwe wangu womudzimai wangu akabuda ane chirwere chenyika ini ndisina. Saka mukufamba kwenguva zvakange zvichindidya mumwoyo ndainetsekana zvikuru. Ndo zvakasakisa kuti ndizomusiya. Zvanga zvakandiomerawo. Wangokamurora? Kwete. Hapana chawangamuendesa kwatezva? Ndakaendesa tsvakereku. Rini? Muna December, I think just week after ndangomutora. Mune vana vese? Tine mwana 1. Edari kana pane zvamungada kuziva wakasununguka. Majanya hapana chimwe chakanetsa nyaya yeutano chete zvakanetsa. Pamakanosangana nekutestwa muzotora mazuva akagona kutaurwa nemi nevanoutano. Takagotsaurwa nesu, ndakambotorawo mapiritsi anonzi maprep aya, asi nekuda kufamba kwenguva kutaura nyaya yemagariro nemararamiro kana zvinhu zvadaro. Takaudzwa but nekufamba kwenguva mukuru wangu zvakanga zvange zvichindidya mukati memwoyo wangu because zvakandirwadza mufungi ndasingachasirewo zvinhu zvakaita seizvozvo because chakenge chigara zvakanaka. Saka zvakandidya zvisingaiti zvokuti ndakatadzawo kuti kuziva kuti ndodii. Panoitika nyaya dzakadaro vanhu munotaurwa nemi moudzwa magariro nemararamiro, moudzwa nyaya yanawindow period, moudzwa nyaya yemadiscorded results nechii. Ino vanototi hazvipe kuti vanhu varambane. Nyaya dzakaita handi makataurwa nemuswa kwesewo makaudzwa mararamiro nemagariro nekuita sei. Wangu shoma
munhu angaramirwa kurwara here kwete asi zvaindidya mukati ishe wangu. wakadzokerawo namasvikokota akafuti fofedha kanseri Ndakambodzokera asi zvakaramba zvichingondidya ishe wangu. kana adzokera sobva zvona pamberi apo kuti wakurwara uzamotaura kuti inyaya dzokuti dzoda kuyananiswa nanamasvikokota okutano kwaurenda iko vanokudza mararamiro nemagariro nezvinoitwa kana situation adaro ine nongo wakasangana namashoko ekutoti kuti mazazi abuda ipapa zvinoti wauna handiti vandokuti wozodzoka nguva dzakatozodzoka nguva chii nguva dzakati handiti kurano mazazi iwaya anenge adazoramba achivherifiwa modzwa magariro nemararamiro kana zvinhu zvaita kana zvinhu zvadaro munhu haarambi kurwara munokurukura daiwo pazvaramba chikusvika mwoda wakadzokera futi iko kuna mazvikokota fofedha counseling and advice zvaudzokera pamoita udzokera ndonhasi unogona kukuza chiri maoko ichiti konozviraita ndizvo wazodzoka after 3 months after 6 months ando zvakainzi after 3 months after 6 months ubvoona iwo zvaita sekuti zvadara mafanana handiti apo munhu atoenda makanyana matazvokanisana ukama ukaita wakanaka kumuzorora kana zvanetsotsvaga counseling endo mazuva ano nawe yekubudira kunyaya dzeutano unotogara mukutorarama mukutoita mwoyo handiti zvakamira zvakaita zvakadaro madiscorded strauts zvakamira zvakadaro handiti motoita mhuri motoita mwana asina motogara motorarama upenyu motoita se motofamba zvakanaka saka ifanira kuramba uchidzokera noutano vachitaura neye vachikupa counseling vataura vachipa chii vachikupa counseling handi une nyaya ingazivi ingarambanise vanhu mamugere sei izvisa zvako izvo change takagara zvakanaka change takagara zvakanaka chaizvo yaitozvimura handina ndoshora asi ini zvakanyatsotadza kunyatsogamuchitika mune zvakanyatsonaka bcause zvaindiremera shuwa ndaingofila kuti pane zvandichazodii ndichazosvika ipindizamashoko andataura utano wakatokudza kuti unogona kutogara mugona kutorarama ugona kutoita mwana asina handiti kutoita mhuri ende iko zvinezvi asi yekuti mapirisi everyday mapirisi everyday nyadzoutano dzaimbo saka inoda counseling Basaka vanchikotone vaccination injection rako here. Ndakaona pa 6 months. Dzimba dzakawanda ndozvazviri. Vandogara kutorarama kutoita mhuri dzavo kuchengeta vana vavo vese. Nyaya dzekuramba nese hatina kutasira kunozikurudzira toitaisa mwana. Imi vabereki baba namai kana makatadzira chizotaisa mwana upenyu mwana uchazoi. Achaenda kuti achada munhu achagona kuchengetera mwana. Ucharora mukadzimba chagona kuchengeta chii? Chagona kuchengeta mwana. Kwamba chozvoda kungokura kuona counseling ufunga mwana. Handiti ndiko zvatora right kuti munhu hatora kudzikuta. Unorarama unotochoka mukutoita mhuri yani mukutoita mhuri yenyu muchitamba muchienda kucounseling. Unozidzwa here zvokutaurirwa naiwe unzani? Evans. Ndikuzvinzwa kuti kudii nazvo izvi? Handina chandinoshora pane zvataurwa ipapo mambo wangu. Saka unoda kutora mudzimai wako here kana kuti zvakatoramba? Zvakaramba chiwangu. Izvozvo nemumwe mudzimai? Handina mambo wangu. Mushaka wako ndekupiwa? Parisapi. Saka wana achizvara kuti kodii? Vanongotaurirawo zvavanenge vachida tichiona kuti tibatsirane tiwane kunge tichigarisana zvakanaka. Iwo chaukaona chakakodzera kuramba mwana wavo usina kuenda kwavari? Kwete. Handizvo zvakatoitika here? Saka kuti kwete kwakuya? Takangenge takaidiscasa nyaya nemudzimai wangu. I think akaisvitsawo nyaya yacho. Taurai nyaya yacho yamakadiscasa, kwete kuti takamboidiscasa. Iyi taurai zvamakadiscasa zvacho nezvaakasvitsa zvacho. Ndakamuudza kuti ini zviri kundiremera kuti tirambe tichigara takadai zviri kundishungurudza mukati. Iye akati achasvitsawo kuna baba kuti nyaya yazomira yakadai.
akati Ndora nyaya yemwana wavaridzo wakatora uyu ukaita naye mhuri ndiyo yandiri kubvunza. Wakadhemeja mwana wavaridzo? Ndiyo yandiri kukubvunza iyoyo. Mai hakuna kukonya mwana regai ataure. Tanga tisina chatanga takambonyatsotaura chekuti zvifambiswe sei. Iwo waenda muno? Ndauya namukoma vangu namai vangu nenun'una wangu neshamwari yangu. Havabvunzika kuti muri kuti todii kune mwana wavaridzo wandikadhemeja? Ndichinge ndakutozonzwawo kwavari kuti vari kudei. Chizvara, mwana wenyu akadhemejwa wapi? Munoda dhemeji remari kwa? Rekupengani? Zvinoita here kuti ndipoke kundinyorera izvi kuti musare muwazozverengera vanhu vacho. Munonyorera? Inini kuti nyaya ifambe zvakanaka ndizoti dare randigonera ngandipe mombe 9 obva ndipa 3000 yekudhemeja mwana wangu. Kana pasina izvozvo muchazonakizva. Urikuzvinzwa zvataura handizvarava? Ndizvinzwawo asi ndanga ndichikumbirawo vangu ndichekutaurawo apo vandinyanyirawo ina zvamunoona kudai handina kubasa kwandinoenda dai vangondidzidzise mwana wavo vandidzorerawo Vangokunzwirawo dzidzise mwana wavo? vandirejisirawo. Uyu unoda kudzirwa tsitsi asi waugonodzwa tsitsi. Hatiwe wakaona kuti mwana wavo ukata ukodzero kugara naye. Ndiko wava kuti chindidzwirai tsitsi asi iwe wati mwana wenyu handikodzero kugara naye. Wabvotadza kuziva kuti mwana wavaridzi wandakatora uyu ndakapara mhosva. Kubva watirege ndimurambe. Wakadii kutanga wagadzirisa zvese izvozvo? Kurukura nevamwe watowaya wega. Udzwa waudze zvamaudzwa nate zvarawe. Mukurukure. Ngatikurukure tichiziva kuti nguva dzedu dzafamba panze tino vamwe vakamirira. Pamusoro dare rangu apo ndakuwara ndachikumbira kuti dai vamweto pamwe maybe imwe chete ndaikwanisa kurikichirawo ndiwanewo asi naini handina kubasa kwandinoenda mambo wangu naini ndinozirikichirawo svikadini mambo Kana murikwanisa pepi mwana wenyu hanzvadzi yako ikadhemejwa ipi munoripisa chii? tinoti tichitaura nevakuru varenga Chakamire, comrade Mashuro, kutaurai tinzwa. Panisa pe munodii imimi mwana wenyu akadhemejwa? Tinosiyana-siyana uye handingatongeri. Ndipindure zvandabvunza. Yangarowa ndaiti $400. $400 damage. Yemunhu ari kuroora. $400 damage. Uyu mwana ndimumazwa kuti inoitaura kuti mukadzi handichada.
nena mai kana munhu aramba mukadzi sezvizvi asikuda kuroora anobhadhara dhemeji rechii mombe dzichii dhemeji anobvisa mari kubvisa mumbi semataurwa zvoitira kuchangamirwa taurai amai hakuna kuti akazizi taurai mashoko enyu mazwa sori pamusoro edai ini ndiri kuti zviri kuenderana kuti dhemeji yacho iripo here zvakaitika here ngazvibvunza vanhu pakati pevanhavo kana kuti muri kuda kuti tizive kuti zvinhu zvakamira sei kuti vati dhemeji baba hatirambe dhemeji kuti inobvisa handitika asi zvinhu ngazvitaurwe zvibude pachena kuti taurai zvii zvamuri zvakaitika dhemeji racho padhemeji handiti ndekugarisana nemunhu here kana kuti dhemeji ndekuanangari iwe mwana ndo wako here udza amai vako kuti mwana ndewangu saka mwana kana ari wake haana kudhemeja here haana kudhemeja here kana mwana ari wake chii chinobonzi dhemeji imama idudzeiwo titi dhemeji kunouya papi tinoziva kuti panoroorwa vanhu kana wanga wawana mwana wevaridzi ari mhandara wowamukanganisa handinoni nangu ukamoitona yangu kutadza kuti iyoyoyo inonzi pwanyaruzhowa iyoyoyo ndo panobviswa mombe yechimanda ipapo ndopanonzi chimanda ipapo haisi dhemeji dhemeji kutora mwana womuridzi uchinorara naye uchimuita mudzimai usina kupiwa mvumo nababa vake mazvinzwa dhemeji haritarise kuti zvava zvakamira sei musasanganise chimanda nedhemeji zvinhu tu zvakasiyana izvo ndinoshamisika kuti ndonzwa zvichitaurwa nevakadzi vari wana amai vacho varidzi venyaya saka anababa kana vachikubvunzai apa munodavira muchiti chii munoudza anababa zvokunyepaka kuri kurara imuwirire vanzwa zvataurwa dai mamangangwaraka maiziva kuti tiri kuiteika makaenda pana vatezvara venyu musina kuuya panapa dai tisipo pano handiti mamiriro vatezvara ndovaende kumberi asi chakaitirwa ndechekuti kutora mwana wangu usina mari unotaura mwana 2023 pakatorwa mwana waridzi unotaura kuti ndingi naye wakazvara panguva iyo iyi yavari kutaura kuti dai wanga wazvitekutarirwa kuti dai wanga waine zvinyunyuto pamwe dai wakauya takagara pasi watezvara ndo waifana kuya nezvinyunyuto ndati atezvara ndo waifana kuya nezvinyunyuto dai zvakange zvapo iwe uite museve atezvara ndo vanokusungirira kuya zouya nezvinyunyuto kwauri nyaya yekuona zvinhu asina vakitsika dzekubata zvidokuti atezvara ndo vanofana kusungira nechinyunyuto kuya kwauri mukuwata ndiani apa kutanga here nekungoenda ndati mukuwata ndiani apa akaine muyai hai bva iwe tingasiyane matunhu pane munyai kana paine zvinoda kutaurwa wanotuma munyai totaurirani but inzwa 2003 ndopaakatora mwana wevaridzi muna september ndopaakaramba mwana wevaridzi kumudzosa handiti izvese pazvakaitika imi maifungei makaitei nazvo saka maida kuti tezvara ndovasimuke kuyazokupfugamira iyoyo saka utora uchiti chi wati kana tezvara vanga vaine zvinyunyuto vakadii kuuya tezvara ndo vaakunyunyuta manje iwo pawakaramba mwana wevaridzi wakatuma munyaya makafumuka mazvinzwa makafumuka mese wewe amai vako nevakoma vako mese makafumuka imimi ndimakatora mwana wevaridzi handiti ndokugara naye muchiziva kuti kunoroorwa hamuna kuenda kunoroora handiti ndobva maona imi kuti mwana wevaridzi hamuchamuda handiti samutumimi naye akakuendesera itsvakarai kuno
asi makasarudza kunoramba mwana vari vhumeka hamuna kutuma samutumi makadii kutuma samutumi pamakaona hamuchada mwana vari pakuramba nako ndombodetsana vaenda wakabvaona kana kusakuti saka chezvara ndovotitsvaga samutumi kuti vatumire samutumi kwamuri imimi akatsvaga samutumi nditezvara here kwandimi isimba tangu ngochemo taurai zvataurwa hanzi kana muchikumbira atezvara pfuma yavataura yavanoda mainzwa kwete kuti 400 musoro taurai zvinhu zvinoratidza kuti muri vanhu vanobva kune vanhu vanoziva chivanhu kungoti hatingatongerwa nababa asi handi mhanditaurai mukumbira atezvara kuchemawo chete ndokuchema kwacho kundichemai muchitaura zvinhu ikwe chemaiona atezvara varipo baba ii pamataura tata pangu kungotoidi hatina chekubata hamungatideredzerawo here nekuti ndirodzi hatina chekubata yeyewe kwamuri munzwa zvotaurwa naye kwashaini pindurai tinzwa ini ndamuti mombe 9 idamage mari 3000 ndochezva ndataura izvozvo ndozvandikuda mashoko ataura ndeyekukumbira hanzi ndirerutsireiwo baba haari kukumbira kupindurwa saka momupindura sekukumbira kwaaita zvaataura zvamataura azvinzwa hatitaurei baba takamirirwa navamwe vari panzi tinoda kuti tiite nyaya yepeni ina handisi kudzikisa ipapo kwacho ina handisi kuda ipapo kana takambona kwamusi nyora izvozvo ndataura izvozvo nyora zvandataura izvozvo kana asina kuzozvita zvinozozvinei imi ndimari dzeidare racho ndatikuda 3000 nemombe dzangu 9 ana ichisotsiya pano zozitora pano kwacho muinzwa zozitora pano asi munhu asingaendi kubasa iye zvino namangoti maomera muri kuomera vana baba vayo zvinge zvakangondiomera handina chekutaura asi handichaziviwo kuti ndinoiwana riini ndinoiwana papi kukumbira vanhu vari kumashure kwamude panze newe kude panze unaipa kudeneme machi dzawanda mubinai padamage uzapataura zvedamage kapo imba iyi havasina sokutora kwaita mukwasha ino nhau yatava kudangana naye yanhau yedamage uye kuti achengete mwana wake zvanandarevera kuti mombe 9 ka munhu iye kana chaakabvisa chakanangane kugara kwakaita nemwana wangu tsvakirai kuno chii nezviri zvimwe zvisi zvatoita nemajasi nechii hazvina kuuya saka kuti kaisi kuti mombe 9 ndakuti kuti mombe 9 ndopana kupedza mudzidanga pacho ipapo ndopane mari dzimwe dzidzi dzanisina kutaura dzokuti hana ndipa mari yemajasi kana mari egrosari rangu mari yerusambo nechii zvira zvinotose hazvina kutaurika azviona saka ndangoti ngazvisukuiswa mombe 9 i3000 ndoimira padamage inebhepera inenge yakareba kana mune zvamuita kamambuka hachidzorani hapana baba ndoti tingasare tiri papi ini kana padai ndokutendera yemombe 5 dzekupedza damage 45 kana upiwa dzedamage dzenyu mwana wake anochengeta mombe 5 ko damage hapana zvodamage nacho ko zveuzorora hapana handi kana tataura zvedamage rakakura kudara tichataura nengurova kuti damage remunhu ari kurora rinodzika zvokuita kumakuhanda $100 handiti ndendipa madarikwidza hangu kuti mombe imwe chete ndoyoita damage then mombe 4 idzo yoita rusango ndochikozorora mombe 5 ipapa uzomukona zvaari mukwasha iyoyo ndozi tikadzichaja tichita sokuti taakugara dare rekuroora
ivo vakatokundikana kuuya kuzoroora kwacho kare pane zvinobuda here kana kuti ungotaura apo saka mwana ndavataura nachitaka ndachikuchaja chiti nezvekuroora munhu wangositaka 1 kutaura nyaya yezvinhu zvavakatokundikana kuita zvatisingatarisire kuti vachazviita hatitarisire kuti vachamboya kuzoroora saka mati mumbe 5 tumire ipapo saka 3000 yangu haichawanika achitaurika ndinoda tiese tibisa moti ehe ndizvozvo 35 ndizvozvo ndikati mombe 5 ndagumira ipapo ina handichaje mari kumama saka kokuti ndondoti ndakuvatuma kuti vasimukire dare navo vauye kwenyu mugare pasi mukurukurana pamba vauye panonakidza nopedza mauzotonga ini tokuti nyari kubaba chinamura ndinokupai mukana zvakanaka kuda chidayo chiti mubeka tikape 39 tiri 1000 ringakumisa kana timoti mombe 9 dzekakuya 3000 yomwe tiri feva kuti tiri 1000 yomwe mombe 9 tiri tongwe 3000 yomwe $500 pamombe imwechete uya mama vana nevadzo ndotisa mombe 9 ndosiya $6,000 mombe 9 ngazize vadai wasa ndatenda zvotopera kuvati ukati kulongo wangu murume ari kutaura wina ndo watovhaira naye ndimambo wangu ini mataurei panzikomene ngamangomirira kunzwa haya handipimi vacho ndipe varidzi venyu yamboita effort yekuronga kuti todii kuti tigadzise dambudziko redu tezvara venyu vati mombe 9 nedamage 3000 zvino ndikange ndada kukurwisana natezvara venyu ndokwanisa kubvisa mombe 9 ndosiya $30,000 uyo asi mwana wake anochengeta tikuwana nairama ndizvo saka mumbunganza $3,000 yedamage then neurongwa hwokuti mwana anochengetwa sei asi ini ndinova kuchisiyira ruvengo musha mangu kwenyu kwarosambe zvakanaka ndinouya kusara kunditi mambo muri mhondi makandibvisira mombe 9 dzandaira kuwakwasha zvinouya rini zvinhu izvi ndichangozama tichingodzova mwire kugama kana pazvazoita asi hatina nguva chaiyo yekuti mazwa patangira nyaya yedu nepatayo saka chega yoramba muchindiomesera kana tichirerusirana ngatiite zvekurerusirana kuti tifambe nekuti kana mimi ndarerutsa ndadzoka kudaro imo hamadzoka moti munhu haasi kushanda tinozoti pazvinenge zvaitikira tinenge takutadza ipapo sorry mama ndichatsvaya kutsvagawo ndinokwanisa kuti ndichazamawo kuti ndibatanidze ndikwanise nyaya yangu yati rini kana ndatora rini kutora nguva dema ndambotsvaya kumbotsvagawo pa6 months mama pa 2023 wakatadza kuzviita makore mangani pane 2 years mama tuvada kuva kuti dzimwe 6 months pamusoro taura nguva inogara muchirida chemwana ndinge ndichizamawo kutsvaka mambo mari ndichirikicha mamba ndina basa riri permanent randinoenda ndinenge chingorikichawo saka ndichangotsvaya kugona kutiwo pane ndawana ndimbounzawo mama ndotosira kukuona ndokupangwa yasvika kupera kwaDhisemba
tine zviri muna October ndokupa kusvika kupera paDecember. 6 months izvi zvawandisa. Ngatiwirira nedate uri muna December. Ndachitokumbira kungowedzerawo mbijana wemambo wangu ndinoita zvekurikicha mabasa acho. Kuwedzera mbijana kuenda kupi? Kana kupindawo mugore rinotevera. Date ripi? Ndipe date rako iwewe. Ataure Ivanzi urikupiwa mukana. Taura mambo wataura kuti mupewo mwedzi unogorerwa. Chitaura wanzi date sawakuta. Na April imomo. April ndo 6 months zokuramba wakagara wakuise. Ndikupe 24 January 2026. Ndawedzera mazuva, ndawedzera mumwe mwedzi. Munyora pasi madhira anotaura 24 January uyo wabatedzera damage rako. Unotsvaga damage rako. Ndakupa mwedzi mitatu yakakwana. November, December, January. Ndonoshanda kutsvaga mari yacho. Kana yatobva kwana huya nenyika tione kuti pane efforts iri kuitwa here. Kuti 6 months dzokwana hapana chaitwa. Huya tione December, January huya unonzire zvaunenge wauya nazvo. Toona kuti tine kwatiri kuenda here kana hapana kwatiri kuenda. Ko nyaya yekuchengetwa kwomwana? Mwana ndinochengetwa. Chirudzi? Vanenge vachitaura zvavanenge vachida ndichiunza ava vakaenda kudareka vachinoapply maintenance vanongosvika vachipiwa kunzi vape zvakati. Zvitori nani iwewo kuti utosimuka uchiti ini ndichashingirira kuti ndiite zvakati wogara uchizviita usati waenderwa kudare rekumusoro, nekuti mwana aripo ane kodzero dzake dzekuchengetwa nevamwe vake. Maintenance ikaapplywa apa hauna defense yaunayo, hauna chaunoramba nacho, unongosvika uchitomanikidzwa. Warega kubhadhara maintenance yacho unosunga kuti uchienda ujeri. Saka zvitori nani uzvipire kutoti ini ndichapota ndichiita zvakati kuchengeta mwana wangu. Ukopota uchizviita. Kana wati kuendesa $50 unatoendesa $100 pamwedzi. Woshingirira kupota uchiendesa. Zvinoreva kuti ini ndiri kuchajira kuti kuchengeta mwana wako sezvizvi. Pamwe mwana wako unoda kuti afambe atengerwe matoyi, zvimotikari, zvidhudhudhu, mabhasikoro, mwana ndewako. Unoda kuti atengerwe prema, unoda kuti aite zvakati, mwana ndewako. Mari yako, homwe yako, baba ndiri kuchengeta mwana wako. Saka ndisana kupa mukana kuti taura iwewe pakuchengeta mwana wako unoda kuita zvipi. Ndichazamawo ishe wangu kuti ndipoti ndichiendesawo $10. $10? Ndinotenga chii chinodyiwa nemwana wako pamwedzi? Akakabva pamukaka izvozvo, amai akandivanga kudyiwa kuti paite mukaka. Ndokungaite serious. Udai basa unoraitwa namambo. Kubva pamombe 9 dzese dzabviswa kusara 10,000. Mwana wakurwirai. Imwe mjereka yogwinya dzisaita serious. Nendora zvinoita sei? Ndoka achitorambana kwakashata. Mafunga kuti orambana tano wafunga zvese zvipi? Wofunga mwana usvika apedze chikoro, usvika mwana aroorwe. Tano wafunga zvese zvose zvasvika padhisizeni vanongoita sei? Wafunga. Ndichazamawo kupindawo mu40. Tsvaga $50 pamwedzi uchengete mwana wako. Nenda kuna chizvaro. Uchengete mwana wako pamwedzi. Ndakabasa ishe wangu. Mambo hawasishi. Ndakabasa nambo. 24 January kuda kuonana panapa. Nasukazotanga kutsvagana newe kuti. Mazvita ngatisungudzire mabasa.